Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya yatafadzwa shamba yarupo muromoswa yekuuraya mwana anonzi Tapwa Makore muri Zimbabwe. Murume uyu ndouye akacheka mutumbi wa Tapwa Makore muri Zimbabwe mushure mekunge amuuraya. Takuigirai muri Zimbabwe picture yamuri kuona muri Zimbabwe ndo pamba patafadzwa shamba, ndo paigara tafadzwa shamba apo muri Zimbabwe. Ndofunga murungu uno ratova dongo asi pari kunzi ndo paaigara muri Zimbabwe. Muri kunzi makazara makonzo uye nyoka dzirimo imomo muri Zimbabwe. Ndo pamba paaigara muri Zimbabwe. Imba iri kunzi akaisirwa nevabereki vake mushure mekunge vafa. Ndo paakatanga kukwatanura matiles, akaisirwa nematiles nemawindow frames zvese. Dzimba idzi dzakarongeka, saka ari kunzi akakwatanura matiles akabvisa madoor frame nemawindow frames achitengesa muri Zimbabwe. Murume ari kunzi aizikanwa muri Zimbabwe nenyaya yekuba muri Zimbabwe. Ari kunzi akasirwa zvakare mota, ari kunzi baba wake vanga vane mota, akatengesa mota iyi muri Zimbabwe akapedzera mari kudoro. Uyezve murume ari kunzi anga ane vana vaviri, akarambana nemukadzi mushure mekunge anga akuabhusa mukadzi muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa muri Zimbabwe. Mararamiro aita murume uyu anonzi tafadzwa shamba muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatanga takuigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe.